kumba kwenyu zvikuratidza kuti pfungwa dzenyu makanga matotaura kuti muchauya zvenyu kuzogara pano. Ini handingakwanise kukudzivisai kuti musagare nekuti hongu ndine mari yenyu. Kana tichingogara aiwa ngatingogarei. Zvandichangodyawo izvozvo tinge tichingodyawo izvozvo. Zvandichangoitawo zvacho munenge muchingoita izvozvo. Hazvina kuipa. Garirai pano asikana ngatigare kuti mugoona pamwe mungazoone kuti zvinhu zvakandiomera. Pane kuti mugoenda kumba kwenyu muchifunga kuti ndiri kusiririsa nekuda kwokuti handisi kuda kukupai mari. Hapana munhu asingade kubhadhara chikwereti. Hapana. Munhu wese anotoda kutoti zvinhu zvitomunakirawo. Asi aiwa garai zvenyu asikana. Kana mwana wenyu achingangoyawo bhuku kuchikoro. Aiwa ndizvogarai. Aiwa norondedzisa. Ukaona munhu ndazouya pano uchiita zvandiri kuita hazvisi nyore mairuva. Hazvisi nyore ukazoona munhu akuita zvandiri kuita hazvisi nyore. Aiwa tinogarira pasi. Aiwa zvinoratidza kuti inini manga magara mashoko manga mauya nawo zvenyu. Ini zvangu handingakupisei kana kukutukai Melo. Pfungwa dzenyu magadzirisa kudhara mukati munouya kuzogara pano. Garai muone.